Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So anzi makadii zvenyu mukomana ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai. So ndiri murume ane makore 28 ekuberekwa, handina mwana, handina kumbogara ndakakwanisawo kuwana mukadzi wekuti ndinokwanisa kugarawo naye for a very long time. Ndikangogara ndapinda murelationship nemunhukadzi, zvinhu zvacho zvinobva zvazotanga kuoma, asi mazuva awo andinenge ndigere ndiri ndoga, aiwa mukoma, ndinotoona kutoti upenyu hwangu hunenge huchiendeka ende ndinenge ndiine laki chairo rekunhonga mari. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutonhonga mari on a monthly basis, mari inenge ichitodarika pay yangu yandinowana, even though ndiri munhu wekuti ndinongoshandawo basa randingangoti ibasa rakashoreka rinoshorwa nevanhu veruzhinji. Asi in most cases kana ndisiri in a relationship panongoita sekunge pane umwe mukadzi uyo anongouya kuhope kwangu. Mukadzi uyu anoti kana auya kuhope kwangu, kana ndikangogara ndamurota mukadzi uyu, mangwana acho mukuzonofamba ndinokwanisa kutonhonga mari iyi muyadhi mandinoshanda imomo. Mari yacho mukoma kunzi mari iyi inenge yaraswa neavo vandinoshandira, asi zvinorakidza kuti imari yandinenge ndangoita zvekupiwa nemukadzi uyo wandinenge ndarota. And it seems as if uyu mukadzi wandinorota ndiye mukadzi wangu chaiye, mukadzi wangu wemumweya. Ende mukadzi uyu kana kuri kunzi akaona kuti ndinenge ndava nemunhu wandinenge ndava kufambidzana naye panyama, mukadzi uyu anobva atsamwa. Ende iye mukadzi uyu ndichikura aigara achitondiudza kuti iwewe ndikuda kuti unge uchifa uri garden boy. Manzwiro acho andinoita pose paanenge achitaura neni, izwi rake rinongotaura neni just for a few seconds, zviya zvokuti wega unozotanga kuzvidhauta kuti pane izwi rataura neni here, pane zvandanzwa here, zvekuti unongotanga kungozvibvunza mibvunzo yakawandisisa. Ipapo pandainge ndichiri mwana mudiki, mushure mekunge ndava muform 1, ndo pandakatanga kunzwa izwi rake mukadzi uyu richitaura neni. Aingoita kangungozevezera, so kungoti iwewe uchafa uri garden boy, iwewe form 4 haufi wakainyora, iwewe chakati. Kana kuri kunzi kwandinenge ndichida kuenda, kana kuine mikana yekuti upenyu hwangu hwaikwanisa kuzochinja, ndaingonzwa voice riya remunhukadzi uyo anozviti iye ndiye mudzimai wangu wemumweya. Ndaingomunzwa achingondiudza, mostly anondiudza zvinhu zvinenge zviri negative. Kunyangwe kana kuri kunzi ndinenge ndava kuda kusangana nepartner yekuti inokwanisa kuzotopinda mumarriage neni, ndinongonzwa achitaura zvinhu zviri very negative about my life. Anokwanisa kungoita sekunge angoseka, so kungoti iwe chaiye kutopindawo mumarriage ovatotizii zvake, relationship iyoyo inobva yangoparara. Voice iri mukoma ndinongoita zvekurinzwa sekunge munhu wacho anenge achitaura mupfungwa mangu. Hameno kana muchikwanisa kundi understanda mukoma nashe, but ndo manzwiro acho andinoita voice rake mukadzi uyu. So kwese kwandinoenda mukadzi uyu anonditevera. Kunyangwe pandakazoshaya kwekugara apo pandainge ndichiri kuZimu, mushure mekunge sekuru vangu vashaika, then vanhu vakabva vazotanga kundibata rafu vachinditi inini ndiri mutorwa. Ndo pandakabva ndaona kuti kwekuenda ndainge ndisisina, ndokubva ndafunga zvangu zvekuti it was far much better kuti ndinge ndichienda ndichiuyawo kuno kuJoni uko kwandiri. Saka mukadzi uyu zvekare ndakangomurota, so ndokubva apinda umo mandainge mumba mandainge ndakarara, akabva ati nditevere. Saka ndakatanga kumutevera paya, ndamutevera mukoma akabva afamba neni, ndokubva ndazongokaruka ndaona kuti tainge tava paroundabout pambudzi paya. Ndakabva ndati ko pano tiri kutsvakei, akabva ati mira ipapo ndiri kukutsvakira motikari ichanokusvitsa kuSouth Africa. Mukoma inini ndakaramba ndakangomira paya apo paainge anditi ndinge ndichimira,
iye achienda kunonditsvakira motikari iyo yaainge achiti ndo ichanondisvitsa kuSouth Africa. Pasina kana nguva mukoma ndakabva ndaona mukadzi uya ava kudzoka nemotikari imwe yainge yakanaka. Motikari iyi mhando yacho yainge iri yeBenz, iri yeblack, ende yainge itori nemanumber plates AGP. Ndokubva motikari yaya yazomira pasaidi neni, iye akabva aburuka kumberi, akabva ati chigara kumberi iwewe, inini ndava kugara kumashure nekuda kwekuti ndinenge ndichida kuona kuti hakuna here mhandu dzako dzichakuteverera dziri kumashure kwako. Mukoma, ndo pandakabva ndazopepuka. Ndakati ndapepuka kudaro, ndo pandakangofunga kuti it is far much better zvangu ndingoendawo paroundabout, but ndainge ndisina kana mari, ndisingatombozivi kuti ndichazvifambisa sei, but shungu dzangu dzainge dziri dzekuda kuuyawo kuno kuSouth Africa. Ndakazoti ndasvika paroundabout paya pasina kana nguva mukoma, ndo pakabva pazosvika imwe motikari yainge iri yeblack, iri mhando yeBenz, ende zvekare yainge iine manumber plates eblue akatonyorwa kunzi GP. Motikari iyi payakasvika, motikari yacho yainge iine umwe mukadzi, but mukadzi uyu ainge akaita wechikuru. Chakandishamisa ndechekuti munongozivawo kuti paroundabout paya pane pressure yakaita sei. Mahwindi vanenge vachingopa ani zvake uyo anenge amira paya achida kupika up vanhu pressure yekuti ivo vange vachikontrola vanhu vanozopinda mumotikari make. Asi zvakaitika ipapo mukoma, neniwo zvakatondinetsa, zvakatondivhiringidza mupfungwa, because vanhu vaya, because mahwindi ose ainge aripo vakashaya kana simba rekuti vange vachimhanyira kune motikari iyaiya. Yakatongoita sekunge yainge ingoriwo motikari yainge yangozvipakirawo. Hapana kana mwindi kana hwani zvake kana vanhu vaya vanoita zvekutengesa vaka-approacha motikari iyoyo. Inini ndini ndega ndakatanga kungofamba without any pressure, ndokubva ndatopinda mumotikari miya ndikabva ndanogara kufront seat. Mukadzi uya akabva angoti kwandiri, uri kuenda kuSouth Africa? Ndikabva ndati hongu, mazviziva sei? Iye akabva ati don't mind. Ndokubva tatotanga kutodriva paya. Mukadzi uya akadriva from Zim mukoma, aingotaura neni like ma one word questions aya obva atoti z. Aiva munhu aingoita sekunge ane hunhu huya hwekungosindimara, ainge asingaseki, asingaite sei throughout the journey mukoma. Haana kana kumbondibvunza anything about my life kana kuti ndainge ndichienda kupi. Aingobvunza kungoti pamberi apo tava kuda kubata mashops pakati ndomira here kuti tenge something. Ende ndaiti kana ndikati hongu ngatimirei zvedu, iye aibva ati kwandiri, Sara wakagara mumotikari, then kana azoburuka paya aibva aenda kunotenga chikafu chake nechikafu changu, obva adzoka, obva andipa. Kwamanhashi takati tasvika kubhodha, mukadzi uyu akabva azopaka motikari yake. Akangoipaka just outside of the border paside neroad, aita sekunge ainge akamirira imwe motikari. Then nekufamba kwenguva ndakabva ndazoona kuti zvedi ainge akamirira imwe motikari. Motikari yacho yakazoti yainge iri rudzi futi rweBenz, but kune mamwe mapickup so emhando yeBenz ndo zvainge zvakaita motikari yacho. Naiyowo yainge iine manumber plates AGP, but iri pickup iri yeblack. Motikari iyi yakangoti yatidarika, nayewo mukadzi uyu akabva angotanga kudriva motikari yake very fast, achitira kuti pakati pake nemotikari iyoyo pasazopinda imwe motikari. Motikari idzi mukoma dzaifamba dzakaita sekunge dzicharumana, ende vanhu vaya vainge vari mumotikari imwe yacho yainge yakaita pickup yeBenz mainge muine varume 4. Varume ava mukoma ndo vaifamba vachigadzirisa mapepa emotikari yavo, zvekare vachigadzirisa mapassports avo. But isusu mukoma hatina kana kumbogara tamiswa. Kunyangwe patainge tiri kuZimside hakuna kana mupurisa akambouya kuzocheka motikari, zvekare hakuna kana
akamboita sekunge ainge achitiona, taita sekunge isusu tainge tiri vanhu vainge vari invisible. Mukadzi uyu mukoma kubva tichinopinda mubhodha akabva achinja fesi yake, zvezvo zvekurakidza kuti ainge akafundumwara zvekutsamwa zvezviya, akazonyemwerera mushure mekunge tabuda mubhodha rekuSouth African side. Takati tabva kuZim side mukoma tichangodarika pamasoja mamwe anenge akaungana, ndo pandakabva ndazvikudza mumwoyo mangu kuti idzi ndo nhema chete. Kana tava kwacho kunonzi kunopisa, kwandaingonzwa kuchingonzi kunopisa kuSouth African side, aiwa tinosungwa chete. But mukoma takadarika tichiita sekunge vanhu vainge vasingatomboonekwi zvamuchose. Then takazoti tadarika, mukadzi uyu ndopa akabva azotanga kusekerera. Saka mukadzi uyu mukoma ndopa ndakabva ndazofind out kuti kunyangwe license ainge asina, kunyangwe passport ainge asina, akangoti zvinhu zvangu zvose ndakazvikanganwa kumba kwangu kuJoburg uku, ndokubva atonyarara. Ndo matauriro ake ainge achiita mukadzi iyeye. Takafamba mukoma kubva imomo mubhodha kusvika tichizonosvika kuJoburg pasina kana kuzorora, pasina kana kumbomiswa kana kuita sei. Takazoti tasvika muJoburg mukoma ndopa akabva azongondidropa, asi chakandinetsa ndechekuti akangoti andidropa ndokubva anditi I wish you good luck, uchawana basa ende dai ukakwanisa kuwana basa remugarden. Zvinhu zvakandinetsa mukoma kuti ko mukadzi uyu why achizondiwisha good luck kuti ndinge ndichizowana basa remugarden. Ndakati ndakamira kudaro mushure mekunge andidropa ndokubva pazongomira imwe motikari yemurungu uyo wandinoshandira, but akaita murungu chaiye. Then akabva azongo roller down window rake akabva ati kwandiri, hausi kutsvaka basa here? Ndikabva ndati yes boss, ndiri kutsvaka basa. Akabva anditi alright, pinda mumotikari. Ndakabva ndapinda mumotikari make mukoma ndokubva ndatowana basa. Nanhasi uno ndipo ndinoshanda izvozvo ndichiita zveugarden boy. Asi ndo life yangu iyoyo yandinorarama mukoma, yekuti ndinongopota ndichinzwa mukadzi uyo anozviti mukadzi wangu achindizevezera, anenge achindiudza izvo zvinenge zvichazoitika kumberi izvo zvinenge zvichazoitika mulife mangu. Kana ndikada kudheita munhu wandinenge ndada kudheita, anobva angouya so, anobva angoseka, then akagara angondiseka so, then it means kuti relationship iyoyo hakuna kana kwainozomboenda. Uye mukoma ndiri munhu wekuti ndine laki revanhukadzi, ende handisati ndakambodanana nemunhu wekuti anenge asinawo mari dzake. Kana kuri kunzi ndinenge ndapinda mumarelationships, ndinenge ndichingodanana nevana vevanhu vane mari dzavo. You won't even believe kuti ndakatombodanana umwe mwana wepolitician, mwana wekutoti kana baba vake mukoma zita ravo ndinotonzwa ndichitopindwa nechando kuti ndinge ndichitaura zita rababa vacho. But that relationship hakuna kana kwayakamboenda, because mukadzi uya akangouya kwandiri ndokubva atanga kundiseka. Saka ndo current life yangu yandiri kurarama iyoyo. Let me go a little bit in the past. Zvakaitika kumashure mukoma ndezvekuti amai vangu vainge vachishandawo kumayadi. Saka amai vangu vakati vachishanda kumayadi kudaro, vakabva vazobira vanhu avo vavainge vachishandira. Vanhu ava mukoma vainge vachinzi hanzi vaibva kumasaidi ekunana Malawi uko. Then amai vangu inini vakabva vazoba mari. Saka mushure mekunge vaba mari vakabva vazobvunzwa kuti hauna here kutibira mari iwewe. Then amai vangu vakabva vazoramba, asi mari yacho hanzi vainge vatoibatisa hanzvadzi dzavo, including sekuru avo vakakura vachizondirera. Mushure mekunge amai varamba vakabva vapiwa mukana wekuti vange vachidzosa mari iyoyo, but vakabva varamwa basa sezvo mari vainge vatoiba kudhara. Saka vanhu vaya vakabva vazoti iwewe ndiwe munhu uchatambudzika, ende vakabva vazotuka amai vangu, vakabva vati mwana wauchazvara. Vakaita sekunge vakatukwa zvichinzi inini mukuzonozvarwa kwangu ndainge ndisiri munhu zvachose. Vakatukwa vachinzi uchazvara chikwambo, ende ivo amai vangu hanzi vakazongokaruka vabatira pamuviri. Kunyangwe nanhasi uno mukoma
kana kuri kunzi ndikada kubvunzawo hama dzaamai vangu kuti ko inini baba vangu varipi, hakuna kana anza inombobuda. Ende ndinogara ndichingotya mashoko acho iwawo anonzi ndo mashoko akaudzwa amai vangu iwawo ekunzi iwewe uchazvara chikwambo. So I don't know kuti is it the truth kana kuti wo kwainge kungoriwo kungotukwa kwavakaitwa. Asi amai vangu mukoma vakazofa. Hanzi amai vangu pambedha apo pavainge vakarara before vasati vazofa, hanzi pambedha ipapo painge pachipfungaira chiutsi pachiita sekunge muzasi memubhedha mainge muine poto yainge ichibhoila mvura, hanzi paita kupfungaira steam. Amai vangu hanzi vaitoiswa ma-ice blocks pamuviri wavo nekuda kwekuti ivo amai vangu body temperature yavo hanzi yaipisa kuita kunge stovu chaiyo. Amai vangu vakazoti vava kuda kunofa, hanzi vakaita sekunge vainge vatsemurwa shaya dzavo idzi nekuti muromo wavo wakabva waenda paside. Noti zvezvo zvekuti muromo unongoenda paside just a little bit, hanzi vakatoita sekunge munhu ainge atsemurwa shaya. Ndo mafiro acho akazoita amai vangu iwawo. Then amai vangu vakati vashaika, sekuru vangu vaya avo vanonzi vakazogoverwa mari yacho, avo vainge vachinzi ndo vainge vakagoverwa imwe mari yacho naamai vangu, ndo vakabva vazonditora vakabva vazotanga kugara neni. Asi upenyu hwacho mukoma vainge uchirwadza, vakazonyanyisa kurwadza sekuru vangu pavakazoshaika, because ndo vaitombotiprotecta. Vainge vachindifarira, vainge vasingadi kuti ndinge ndichishungurudzwa. Asi vakazoti vashaika, ndo pandakabva ndazotanga kushungurudzwa nagogo. Gogo avo vainge vari mudzimai wasekuru, sekuru vainge vari hanzvadzi yaamai vangu. Ndakazoti ndanyanyisa kushungurudzwa kudaro, ndo pandakatanga kungorota mukadzi uyo akazotanga kundibatsira muupenyu hwangu. Saka ndo upenyu hwangu ihwohwo hwandinorarama, hausi upenyu hwekuti hunonakidza kurarama. Asi I feel like I am stuck ne-spiritual wife iyi, kuti ndinge ndichinamata mukoma iyi handidi kana kumbogara ndazvikokera moto wandinozotadza kudzima, nekuti mukadzi uyu anopota achindishanyira hamumuzivi. Dai mainge muchimuziva iyo ishu yekuti namata, handifungi kuti vanhu vaitomboimenshena, because kumashure uko kune zvakatomboitika zvinhu zvinotyisa mushure mekunge ndamboda kuzvibhilivhisa kuti Mwari vanokasika kuuya vakandinunura, but minduro yavo yakati yanonoka mukoma. Ndakatambudzika zvimwe zvekuti ndega ndakabva ndaregreta izvo zvandainge ndazama kuita zvokuenda kunonamatawo kune imwe chechi. Saka ndinotya kubata moto mukoma nekuti moto wacho unopisa, but upenyu hwandiri kurarama upenyu hunorwadza. Kuva nemukadzi wemumweya, mukadzi wausingaoni asi mukadzi anongokushanyira kuhope. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi I am aged 28 years old, handina mwana, handina kumbogara ndakapinda mumarriage, asi ndine mukadzi uyo mukadzi wekuhope. Apa amai vangu vakaba mari, mushure mekunge vaba mari vakabva vanzi uchaita mwana, asi mwana wauchaita anenge asiri mwana wechokwadi, anenge ari chikwambo. Apa now I am confused kuti ndiri chikwambo here kana kuti ndiri munhu. Kana ndiri munhu wechokwadi, why is it ndichisangana nezvinhu zvandinosangana nazvo izvi? Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo mu comment section mukoma vedu ava.